Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Hanzi makadi zvenyu mukomanashe nevose vedare. Inini ndiri mukomana ane 29 years but ndine dambudziko rekuti kana ndikapiwa kiss nemusikana kana kungobatwa zviya nemusikana kuzasi kwangu uku kunobva kwatanga kutoyerera. Masperms acho anongobuda but ndinenge ndisina kana feeling yandinenge ndichimbonzwa zvinongoita kakuyerera. Sometimes ndinozotonzwa kuti mubhurugwa mangu munenge mava kudziya ndobva ndaziva kuti ndatoburitsa masperms. Handizive kuti ndingabatsirikanawo sei. Ndakambofambawo, saka mukufamba kwandakaita ndakabva ndaudzwa kuti baba vangu pane zvinhu zvavakandiita, asi pandakatanga kufamba handina kumbofungidzira kuti chingava chiri chokwadi because ndakafambawo zviya zvekuti ndakangotora nawo neimwe shamwari yangu tichiri kuhigh school tikati handei pane vamwe amai vainge vachiita zvekubatsira vekumasowe. Patakasvika ipapo vakabva vatendeka inini, although ndainge ndakatogarawo muchaunga. Vakabva vati, madzibaba, imimi ndaona kuti baba venyu vane ushereketwa hwavakaita pamuri ende imimi ndimi makatoitwa murume wechikwambo, hamufanire kuroora kana kuzoita musikana. Saka panguva yacho ndakangofungidzira kuti sezvo tainge taenda kumunhu ainge ari wemunharaunda mandainge ndichigara, ndakangoti nekuda kwekuti anoziva kuti baba vangu munhu ane mabusiness, maybe ndokusaka andisarudza. Panguva yacho pandakaenda kumasowe zvinhu izvi zvainge zvichingoramba zvichiitika nekuti ndakatanga kudanana nomumwe musikana wangu pandainge ndichiri form 3. Inini nemusikana uyu tainyatsokudanana zvakanaka, asi dambudziko raizongouya kana musikana uyu akada kutamba neni zviya zvekuti anenge achida kuti tinge tichikisana kana kutamba chikudo kana kungoitawo romance sevanhu vanodanana. Ipapo ndipo paizobva dambudziko. Ndaiti mukunoita romance naye kunyangwe tisingadi kuita bonde, ndaitonzwa kuti nhengo yangu yasimuka, but mukunosimuka kwayo yaibva yatorasa mbeu just like that. Zvinhu izvi zvaigara zvichindinyadzisa. Ndaiti pose pandinenge ndarasa mbeu ndaibva ndangomuavoida. Sometimes ndaibva ndangomuudza kuti ndozokuona mangwana. Pandakaona kuti ndo weakness yandainge ndiinayo, musikana uyu kunyangwe zvangu ndainge ndichimuda because muropa rangu ndainyatsonzwa kuti musikana uyu ndiye wandaida kuti ange ari mudzimai wangu, amai vevana vangu, but zvakabva zvaramba. Nanhasi uno ndine nguva yekuti paFacebook pake ndinotomboenda paprofile pake ndichingovhiwa mapictures ake ndichingoimagina kuti dai ndanga ndisina dambudziko randiinaro, maybe nhasi musikana uyu ndingadai ndiinaye, but dambudziko rangu iri mukoma rinondinyadzisa. I am even ashamed kuti ndinge ndichiapproacha vanhukadzi. Ndakamboexperimenta kumashure uko ndikati let me try to test it out. Ndokubva ndaenda kune vanhu vaya vanotengesa, but in the end I felt so humiliated. Tainge titori busy kuti titange kuita bonde, iye she was already in bed ari ready. Inini I was almost on top of her, but ndainge ndisati ndapfeka protector because I was so nervous. Iye akabva ati tanga kuita zvauri kuda kuita before usati wapfeka protector, otherwise rinozobvaruka. But akati akarara kudaro ndakabva ndangonzwa kuti masperms ainge ava kutoda kutouya, so I thought kuti I was going to lose this opportunity because ndainge ndisati ndambosangana nemunhukadzi pabonde and I was very nervous. Actually my hands were shaking so violently zvekuti iye akangoramba akanditarisa achingoti ya awa ndo anonzi mashura. With the way that I was shaking, I was so nervous whenever I thought kuti this is going to be the first time ndichisangana nemunhukadzi pabonde. Saka paakaona movement yangu iye akabva afungidzira kuti ndainge ndichida kusangana naye pabonde ndisina kana kupfeka protector. She then shifted to the side ava kupopota. I then ended up messing up the whole bed nemuzvitya zvake. Paakaona kuti ndo zvainge zvaitika akabva atanga kuseka achidanidzira kune vamwe vake. Vanhu ava vainge vachigara pamarooms ainge akaita midhadhadha. Within minutes mumba mainge matozara nemahure. Iye achiexplaina they were just laughing at me. Apa painge pasina kana refund. Kubva musi iwowo I have been suffering from low esteem. Ndiri munhu asina kana confidence. Kunyangwe ndiri pavanhu ndinenge ndisina kana confidence because ndinoti ndikada kufara I then remind myself kuti I am not a man as such because murume rudzwai anoita zvandinoita.
chinondinetsa mukoma ndechekuti if I try to experiment on my own, kana ndiri ndega zviya, kana ndikada kuexperimenta panhau dzebonde ndichizvibata-bata, nhengo yangu inonyatsokushanda zvakanaka-naka, and I can actually romance myself ndichiona mavideos ebonde for up to 2 kana kuti 3 hours, and I can't stop myself when I am in that mood. And pandinenge ndichiita zvinhu izvozvo, pane imwe presence yandinonzwa kuti inenge iineni in that room, and that presence ndinotonzwa kuti it will be a sexual kind of a presence. Zvinobva zvatowedzera my excitement. I know kuti vanhu vanokwanisa kundijaja, but ndo zviri kutoitika mulife mangu. There are certain days if I am feeling down, ndikatanga kuita izvi zvandinenge ndichiita, ndinozviita until nhengo yangu yava kurwadza. I mean tsinga dzinosvika pakurwadza ndichingoramba ndichingoita. I can actually do it even 5 times a day. Worse kana ndiri kumba, I can do it for the rest of the day. Ndinoti kana ndikaita ndikazorora ndikazvipromisa kuti I am not going to do it again, ndobva ndadzokorora zvekare. And as soon as I finish, paya pandinongorasa mbeu, ndinobva ndanzwa that presence leaving me, like it will be leaving the room yandinenge ndiri. And kana presence iyoyo ikangondisiya, I would then feel another presence. It doesn't matter kuti zvinhu izvi ndinenge ndazviitira mutoilet kana kuti ndazviitira pai, ndichingonopedza I feel another presence iri mumwoyo mangu, and that presence yandee ndichifila inenge ine kamwe kakundishoropodza ende kamwe kakufila guilty. Saka for me to block off that guilty feeling, I then do it again so that I can feel better. It is a never-ending cycle yandiri kurarama mkomanashi. Right now I am avoiding my very best friend because ane umwe musikana wake waakamitisa. Saka what they are trying to do, they are trying to hook me up ne this best friend yemusikana uyo waakamitisa. Yes, I do find that girl to be attractive. Tinototaura zvekudaro, but it's not like I am serious with her. The reason why I am not being serious with her, ndakangomisa pama sidelines, but at the same time I am not pushing her away. It is that I have lost all the confidence as a man. Ndiri kuchika kuti kana ndikaita serious naye, like the way yari kuda kuti tinge tichiita serious, ko kana akazofind out zvandiri, is she going to accept me? Ndiri kutsvakawo advice. But what I have been doing ndezvekuti ndiri kuzopedzera shungu pama pictures ake. Kana akanditumidzira ma pictures ake, ndo andinozoshandisa kana ndava kuita masturbation. Please help me. How can I stop this? Ndiri kutsvaka rubatsiro kuti is there anything that I can use to bath myself kana kunwa chinokwanisa kuita kuti ndinge ndichisiyana nezvinhu izvi zvandiri kuita. Like this girl that I am dating, munhu ari very cool, but I am afraid kuti kana ndikamuudza zvandiri, maybe she won't accept me. Chinondinetsa ndechekuti kana ndichishandisa ma pictures ake ndinonyatsoona kuti zvinhu zvangu zviri kushanda. The day that I met her in person, I was so excited, but when I laid my eyes on her, ndakabva ndanzwa kamwe kakusviba mumwoyo, like I don't even love her at all. But patakangoseparata, iye ava kuenda kumba kwavo, inini nichidzokera kumba kwedu, ndakabva ndatanga kumunzwa kuti uyu munhu uyu, I just need her. Ndichinosvika kumba, that was the first thing that I did. Ndakabva ndati kwaari, can you send me one of your nude photos? I just want to see you. Akambotanga achiramba until azonditumidzira. Pandainge ndichiita zvandaiita, ndaitonzwa kuti I am enjoying, but pandakamona in real life, ndainge ndichinzwa kusviba kwemwoyo. Please assist me. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanakomana. Panodzimba mwoyo ndeapo paakati, hanzi my life is like a never ending cycle. Zvinhu zvandisingadi kuita ndo zvinoramba zvichingoitika. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera inotanga with a warning message. Hanzi ehoi maita henyu mukomanashi. Mukomanashi yangu aidi munhu ari kudzidzira, because kana ari munhu anodzidzira anokwanisa kufa. Pane vamwe ambuya vangu, mukadzi wasekuru vangu, uyo ainge achida kundiendesa kuMozambique. Takati tapedza kuronga, ndatotora leave. Then ivo vakabva vangoita kapundu muarmpit, ndiye Sarai. Then kune vamwe sekuru bamudiki vadhedhi vangu vakabva vati uye kumba ndikuudze mamiriro akaita mumhuri medu. Mwedzi wacho wandainge ndichiti regai nditore leave, ndiye Sarai.
Then akazotanga ndeumwe mukoma wadaddy aiti ndiuye kuholiday kumba kwavo ndiri form 3, and holiday iyoyo yaApril vakabva vafa uri musi wa30 March. Zvakangoma hazvo veduwe. Now let us get into the message. Hanzi, how are you mukoma Nashi? I am a 36-year-old, no child, no husband. Pese pandiri kufamba ndiri kunzi kumba kwedu kwakarombwa, ende ndikabva ndaitwa mukadzi wechikwambo. Pane ainge achida kundiroora ende akabva atoshaika. My 2 cousins, brothers and sisters, same month, umwe akashaika, mumwe akashaika. After 2 weeks, hapana akarwara. Musikana ainge aine 19 years, mukomana ainge aine 25 years. So ndakaudza my boyfriend, akabva auya kurufu. Paakauya, sisi vakabva vati ndimupe zvekudya. Ndakadzoka sisi vangu vachiudza my boyfriend kuti pane zviri kuda kubhadharwa. Apa inini chandainge ndichiziva ndechekuti ndainge ndakangokurira kwaamai ndikabva ndauya kwababa when I was in form 1. I was also shocked. Mukomana akati ava kuenda, akabva apinda mumotikari make, akabva andibvunza kuti kochi chiri kuda kumbobhadharwa. Ndikabva ndati kwaari andizive se zvandakangokuudzawo kuti inini ndakakurira kwaamai zvemumusha medu, hapana kana chandinoziva. Kwakaenda imbwa ndo kwakaenda tsuro. Ndikati zvaonekwa. Ndikambofamba kugezwa, asi ndakawana umwe zvekare ainge achindida zvekuti. Asi rimwe zuva akati achindiendesa kubasa, bamukuru vaya vekufirwa vakangofona after a year ndiinaye, akabva andidropa kubasa. Achibva ipapo after 2 hours akabva afona achindituka achiti hanzi wafonera my ex, ende ex wacho ndainge ndisingatombozive even nezita rake. Ndakashaya kuti zvainge zvichirevei. So mukoma ndatambura inini. I need help kubviswa munyamwa jambwa nema spiritual husband. Hide me if you are posting, or you can just help me ne kwamunozivawo. I am a pastor, but with my situation ndakambomira. I am working as a quality controller. Vedari ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana muchizivawo kwekuti vanokwanisa kuenda, kwekuti vakwanise kuwana rubatsiro, because we need a practical solution, please inbox me tuone kuti vangabatsirikana sei. Regaiti vataenda panyedu inotevera. Pwere ndinoona dzichigugudza, dzoshaya muririti, dzoshaya anobatsira. Zvikuru sei kune avo vasisina vabereki vapenyu. Uchaona kuti unenge uchingosairirwa nekuda vashavi kana kuti vagari vari pauri vanenge vachichiviwa nedzinza rese. Ko zvino chii chinenge chichiitika? Kazhinji munhu anogarwa nedzimu rababa vake. Iro rinorerukira vazhinji nekuti kashoma kuti vamwe vari game kana risiri rababa wako. Zvingangoiswawo hatwo kabishi mumhuri wazvarwa naye kuti sei wewe wasarudzwa vamwe vasina kana vari vanozvida. Asi sekuru baba wababa vako kana kuti sekuru wababa vako vanogona kuuya kuzogara pauri vochiva sekuru vayo kuti vagare pauri vaite zvavanoda, kuvhika musha nekudii. Papo kazhinji ndo zvinowanzomutsa hondo zhinji dzakwidzisa vana, dzatambudza vana. Vanhu vanenge vachiti sei wagarwa nemushavi rakadaro, sei wagarwa nemadzikuru akadaro, zvaitika sei isusu tisina. Papo vazukuru panoita hondo, makasatongwara panotofiwa, kana kuti pfuma ungaishayi kuti kana anoita hanyanga newe kuti mushavi ari pauri agadziriswe. Izvozvo pakutoda tsitsi netsiye nyoro, iwe uchizvifambirawo kuti uvanzwe, kuti nhau yako ipase, iitwe mune zvakanaka. Ndangoti ndirireve ndiripatsanure, ndokagadziruka zvakaitwa kumatare. Saka zvinenge zvakudawo kuti mupote muchifamba, uye mufambe makachenjera, usati kadare kese kawaudzwa wobva wamhanya kunoudza hama, nechikonzero chekuti kana zvisati zvatsigiswa zviri pauri zvingakugokere rufu, nekuti unenge usati wasimbiswa. Vashavi vari pauri vanenge vasati vakushanda, uye vasati vapiwa gwara, vasati vaziva kuti iwe wagamuchira here.
ndo zvandati ndikudzidzisei mangwana ano. Chepiri ndoda kuti kune vazukuru vazhinji vachema, varume nevakadzi. Regai ndikudzidzisei pasina kupokana. Maizviziva here kuti vazukuru munosara mokwidza nekudzika, pamwe pacho muchizviroya muri mega. Gai ndikudzidzisei nchiti umbarume haibvumirwe, haitenderwe kubuda pamasuo isina nyemwerero pameso payo. Izvozvo makaibuditsa yakadaro, kazhinji zvicherechedzei kuti umbarume yenyu painobuda isina nyemwerero kanti yakatsamwa. Vasha vanonotsamwawo inonodzoka isina chakabata mumaoko. Chopedzisira yofungira kuti mudzimai agere mumba, yaranga igere mumba ndo yakonzera matambudziko, ndo yashaisa kuti iye abate chinooneka. Muchaona kuti kunetsana nekutambudzana nekurwisana mabopoto haachapera mumusha. Izvozvo zvicherechedzei muzvingwarire uye mugare makatenamira, imi hama dzangu madzimai nemi vana umbarume, kuti mugone kuchengeta mhuri dzenyu dziitirwe zvakanaka. Izvozvo ndoda kuzviramba ndichipatsimbiridza. Saka tinokunda sei marara matsamwisana nababa? Imi mai semunhu akangwara, baba vasakutangirei kumuka muchiti ameno zvavo, kana vachienda kunoshava, vachienda kunovhima. Vabikirei kasadza kana kariko kavanofarira, movapa, movakwera pedyo nemi, moenda navo muimba yemukati, vokanganwa kutsamwa kwose, vobuda voenda vachifara, kuitira kuti kwavanonoita kuvatambirwe nekuti imi mavagamuchira, nekuti ndimi makanyoreswa kudzimu ravo, kuti ndimi muri kuvachengeta, nekuti varume vese vamunoona vachifamba vachizvikakanyadza vari mumaoko emadzimai avo. Dzimu rakatozvitendera kuti imi muve muri chivachengeta. Saka ndangoti ndirireve ndidzidzise kuti kana zvose zvaakusarudzwa zvive nechimiro uye tive kwatiri kufamba. Ndinotenda vazukuru, itirwai zvakanaka, chengetanai murudo, siyanai netsika yekurwisana mudzimba, asi dananai muriremekedzane. Vasina dzimba tinongoti tinoonana tichibatsirana. Vedare ndo message yandatumidzirwa ichibva kuna Samaita. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.